Comrade Daniel Garwe panguva ino vopindwa neshoko. Vakomana musatamane mari panguva ino yavaisimbopihwa vachiita zvavanoda vachitumwa kutaura kutukirira angava macitizens kana kuita sei vachiganza vachiti 2028 hakuna maelections. Panguva ino chova chipatapata muZANU PF after kuonekwa kunzi kwava nemamwe maallies ezvigananda ava kuraiza zvaita kuti vana Daniel Garwe vave challenged. Ndisati pane mashoko anomudaniko panguva ino ndobva subscriber like out on the bell icon. Panguva ino Daniel Garwe ofila kuva betrayed. Pari kubuda pahendu yaIsaac Makumi chanyora chiti dear Comrade Daniel Garwe and others, you relaxed muchiti hakuna election 2028 but now muri kuti pane munhu ari kuuya achiita campaign munzvimbo menyu achishandisa mari kuti aite MP, saka muchaita sei? Question mark. No one is safe comrade. Timu recash iri rinokushandisai richikupai mari then roshandisa mari iyoyo futi kukurashai robva ratora zvigaro zvenyu. Ko mungavadii kana musina cash inenge yavo? VP Chwenga warned you guys about team iri but hamuna kuteerera. Ndo mashoko anobuda itoko panguva ino zvinzi aiwa these guys they were warned by VP Konzano Chunga zvinzi aiwa maitiro emari tinoiziva, now muri kufarafara muchipuwa mari but the same people they will use the same money against you. Now Daniel Garwe ari kuona chimoto kuward 8 kuri kwaunzi kune munhu akapinda kuward kwake panguva ino akatanga kubraiba vanhu achiti aiwa ndivhoterei. Panguva ino tiri kunyatsona kuti Daniel Garwe akuspenda masleepless nights manje, hachazivi kuti oita sei, akuna kuti ava kufila challenged but is the same person aiti 2028 hakuna maelections, tukamirwa nyika handenaye mu2030 akakanganiswa temu yake nekuda kwecovid nezvimwe zvakadaro but now akufila the heat. Anogoifilirei hit kana iye achiziva zvake kuti maelections akona? Hatudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, musama subscribe or like, acheta on the bell icon.